takanga takabatana, hondo ichipera takanga takangobatana, takaparadzaniswa nayo varume ava. Takugara iko zvinezvi vakaita mavhotsi, kukavhotwa, kana vatova dzimavhotsi vanouya votinyepera, vopera, torai zvitupa, torai mavhurai maakaunzi, kana mavhura maakaunzi tokuisirai mari, vobva vapedza yapo vobva voenda. Ndoda kupindura mukoma vachangopedza kutaura manje vanga vachitaura nyaya yavamatemadanda navamutsvangwa. Mukoma wavari kutaura chokwadi kuna vamutsvangwa navamatemadanda. Hondo inzwa munin'ina, iwe wakanga usati wazvarwa sokutaura kwawaita, but pairwiwa hondo nyaya zhinji dzataitaura hapana kana one iri kuteedzerwa, but instead varume ava vakangotora ganda ndobva varichinja chiti kuita maZimbabweans, but unhu hwese netsika dzese dzakanga dzichingaitwa nana Smith ndo dzavanongoita according to maudziro avaitiita isusu, because ivo ndo vakanga vakura vakazvidiscover, vakaenda kundotsvaka zvombo kune dzimwe nyika, vakauya vakatuma vakomana vachiuya taita mapungwe. Inzwa munin'ina, taita yainzi pungwe, ndiyanga iri musangano yaitwa usiku. Taimbotanga tichivesa moto, takazoona kuti moto unokonzeresa, taitanga tiita moto nokuimba usiku tichifara navo, but takazoona kuti zvese izvizvi zvinokonzeresa kuti masoja atispoti kuti vanhu vari papa. So what was happening ndezvokuti kwanga kwakuitwa masilent meetings, wokuti munongoudzwa vakomana mumhanya muchiudza vanhu mumaraini kuti kune pungwe kwakati, moenda kupungwe kuya, mundosvika vobva vatanga kutaurira inyaya, vachisimbisa nokuramba vachisimbisa kuti ngatirwisei, tirambe tichirwa, tibvise upambe pfumi, tirambe tichirwa, tibvise umbimbindoga, tirambe tichirwa. Vaitaura upambe pfumi vakanga vaitaura kuti varungu vakaoccupya mamainzi, vakaoccupya macompanies, zvese zvanga zviri pasi pevarungu ndo vakanga vainawo mamainzi ese nei, but upfumi hwacho huchitorwa huchienda kunze. Well, umbimbindoga vakanga vaita sehuri kuitwa nana vamunangarwa uku. Vamunangarwa vanozviziva izvi zvavari kuita, ndo unonzi umbimbindoga. Vese vamunoona vana Mutsvangwa, ameno kana Mutsvangwa ari war veteran, I don't know him about Mutsvangwa, kana ari pure war veteran, kana ari pure war veteran, ameno kwaairwira ari, kana kuti ndo vanga vakangogara kuMozambique, vanga vasingaoni nhamo yaiona vanhu kunoku. Umbimbindoga ndihwo hwaingoitwa, ndihwavari kungoita ihwo, kuti kune vanhu vatatu vana, varungu vanga vasina kuwandisa kamunomu, vanga vari vanhu vashoma, but vaingoti chese chakanaka ndechavo. Kana ukangoda kuita seunondorwisa, waitumirwa mabhuraki wacha orohwa, ukada kuita seunongocomplaina, maibva marumiswa nembwa. Exactly ndo zvavari kungoita iko zvinezvi vana vamunangarwa vakuru hatisi tichita zvokuti, because hapana usiri war veteran. I spoke about this one yesterday. Hapana munhu asiri war veteran. Nangwe iwe pauriwe mfana uri kwanga uchitaura iwewe, you are a war veteran yourself, because your parents fought hondo yakakura kwazvo yanga ichitonetsa pakuti isusu tiri pamuhondo imomo takanga tichinetseka, takanga tichirohwa nemabhunu, takanga tichirohwa naivo makomureds. Vabvunzei makomureds vana vagezawo kana vakanga vachirwa. Isu kuti vana mukoma paradzai, vana Krisi, vana Shoti, vana mabhunu muchapera, vese vakomana ivavo vairova. Kana ndikakutaurira imwe very sad story yaunganzwa iwewe yakaitwa nemakomureds kwedu, but takashingirira tichiti tiri kuda kuti nyika yedu isununguke, tibvise umbimbindoga. Vanongohuita umbimbindoga iko zvinezvi. Somebody anga uyu anonzi Prophet Chiwenga anga achibuda achiti how many farms yes mwana wa Bona yes. You see, zvese zvotainzi ndo zvatiri kurwira kuti mapurazi ese aya akabatwa nevarungu, but ivo vadzoka vakauya vakangoti Zimbabwe mapurazi, kutora mapurazi, Zimbabwe kutora mamainzi, Zimbabwe kugara muHarare. Havana kuzopinda mukati vachiona kuti zvii zviri kuitika. Ndosa vachinzwa vana Mutsvangwa vachingowawata, because havana kuzodzidza kuti vanhu vakanga vachimborarama sei. Kana ivo makomureds acho vataiva nawo, kana one atakazomboona achidzoka zasuko, tinongovana one isu kuti tina mukoma paradzai wanga achishanda nesu anobva kwaGutuko,
akanga anouya tinotomuona, but mabatirwo acho ari kuitwa haasiwo echicomrade nokubatana kwatakanga takaita. Zimbabwe yanga yakabatana varume, takanga takabatana, hondo ichipera takanga takangobatana, takaparadzaniswa nayo varume avo. Takugara iko zvinezvi vakaita mavhotsi, kukavhotwa, kana vatova dzimavhotsi vanouya votinyepera, vopera, torai zvitupa, torai mavhurai maakaunzi, kana mavhura maakaunzi tokuisirai mari, vobva vapedza yapo vobva voinda. Isu tichingoti baba ndeva Mugabe, baba vedu tichiimba tichitsikidza, mamai achingotambisa magarosani basi, ndo vamwe vanhu vanotikuwadza ivo, bcause vanenge vachingopururudzira chero vakanzi padhuze nokuita dzimbwa, vachingofara nezvisina nebasa rese. Zvese izvi zvichiitika, vapedza kudaro vaMugabe tichivada nemadiri ataivaita, waifungidzira iwewe kuti vaizondovaka imba kunze kwenyika vachiexternaliza mari yavanotaura. Iwe ukangoonekwa wakabata 2000 uchibuda from here to Zambia, wobva watonzi uri kubudisa forex muno munyika, wosungwa. But how much money yakatorwa navaMugabe vachindovaka imba uko? How much money yakatorwa navaMnangagwa vachindovaka chikoro kuZambia? What for? Muno hamuna magrounds muno kuvaka zvikoro. Iko zvinezvi vaizviziva kuti education muno vachaiuraya to ashes. Hamusina education, hamuna zvese zvavaitipromisa, hapana chavari kuita. Matema danda nauyu ndakamupindura nezuro uyu mutsvangwa. Inyaya ndo vataiti vana Capricorn muhondo, vanongova nahwo Capricorn hwacho. Vaiva vana Capricorn wanga ari munhu anenge akazemberana nevarungu. Iko zvino maCapricorn vanhu vakangozemberana nehurumende, vachingodya mari dzehurumende, vanhu vachitambura. Tiri kungotamburana nhasi, hapana chakavakwa. Iko zvino katikada kuti titendeke kubva pana vaMugabe chaipo, hapana pakavakwa. Apa pavakavakwa Vision 2020 yavari kureva yacho, yavari kureva ivo vana vaMutsvangwa vachiti dzokai vageza. Nitaura hapana chamunotaurira naMudharageza, musiye aite zvaari kuita. Hapana chamuri kutaurirana naye, because nyange pamaitaura nezuro muri kungoti tichati iwe Mutsvangwa. Hapana chamati takaita ichi, tikabvapo tikaita ichi, tikabvapo tikaita ichi zvinobatika. Muri kuramba muchingotaura zvokuti iko zvinei takuzogadzira tozoryidzana neSouth Africa. South Africa yakutowawo yamuri kuda kutanga kuti nyepera kuti muri kuzodai ichazotenga simbi ichidei, iri kuzviwirawo. Ko wai uchimbotisendemedzana naSouth Africa? Gadzirai, mutsai vana Zisco Steel. Why building another maplans okugadzira simbi? Mutsai vana Zisco Steel. Iyo kweko yanga iri a town of metals, waiwana simbi pese. But iko zvino vanhu vakutonhonga mara vachipinda mumamushina vachitora simbi, kutsvaga simbi muno muZimbabwe mune Zisco Steel ine ufumi hwakadaro hwesimbi. Makuti nyepera mutaura zvezvisimbi zvimakambani zvenyu zvesimbi zvisina, hatizvionizo zviripi manje wai tichitambura. Mupana iwe unotaura nyaya inonzwika yandanzwa kuti iwewe mupana iwewe dei wanga tichizogara ngatiitirei zvinhu zvakanaka newe, ugare uchitaura wakashinga uchitaura saizvozvo. Zvinorwadza kuti vana Mutsvangwa vatitaure zvavari kutitaurira izvi. Kana ari war veteran, inini I wonder if he is a real war veteran, because vese nana vaMnangagwa I cannot see kuti war veterans, because zvatairwira zvacho zvese ndo zvavakadzoka vakaita, asi vachiitira vana vamai vavo. Marwadziro azvo ndokuti vakiitira vana vamai vavo, isi takachiitirwa nevarungu, then we came to say no, vapambevhu, ende zvasinganyanyi kutirwadza because vatorwa, tiri kuitirwa nevatorwa. But ipapa tiri kuitirwa nehama dzedu. Uya we heard iko zvino pane zvatakanzwa zvandakaona nezuro zvaitaurwa nomupana uyu pamaaudio apa pastation iyoyi, achitaura kuti kuri kufungidzirwa kuti mukuru une bhesi rake yokurwa nani. Unoda kurwa nani? Imimi the big question ndeyekuti unenge achigadzira zvese izvozvo, achironga zvese izvo nekutenga zvombo zvacho zvisiri zvehurumende, achida kurwisana nani? Who do you want to fight? Muda kurwa nani vakomana?
muti pasine mhandu katataura zvinhu zvakadai, asi makapanduka rini varume? Hapana chamakatiitira, hapana chamakaita, makapanduka kudhara nyika ichingotorwa nana Mugabe vaingopopota vachingopopota. Chinhu chinotinetsa ndechekuti pamaelections mune makanyarara, munouya kwatiri mogara nesu pasi muchiita zvese zvakanaka, muchitiitira, muchitinyebera nezvihuku zvamune muchipa vanhu. Muvakadzi munoziva kuti ndo vane nhamba yakawanda, wotanga kundokuvhoterai. Vapedza kuvhota, muchingopedza kuvhota, for example this passive votes, makabva mangotanga kundoita maministers atakasarudza. Murega Chavangu achingouya orikola mauyu, imi munondiudza kuti makagara makaita saizvezvo neintelligence dzenyu nokudzidza kwamakaita nenjeri dzamunadzo mugovernment menyu. Hamuzivi kuti vanhu vachamisa vainavo muuyu ndivananimi. Ko wai kana makuda kuvatera muchivauraya munovaziva, asi makubvuma makagara muparliament kuti uyu Chamisa Chavangu uri mukati meuyu yachamisa muCCC, saka ngaarikole maministers. Makutomutevera achitaura zvanoda. Imi varume imi, tiitirewo zvakanaka, timboryawo ufumi hwenyika yedu. Tiitirewo muine pfungwa dzakanaka. Hakuna kuita zvinhu zvakangopata. VaMugabe vaingodaro vakangopedza kuita mavhotsi ototanga kumira papurupeti chamatama. Wadiniko munhu ari muZimbabwe uyu? Hapana asiriwo veteran manje zvokuti takabva kuhondo, hapana asiriwo veteran. Akanga asinga unondiudza kuti hondo ingadai nanhasi ingadai ichingovako kana dei vapfana vaimanya imi vanageza vese nana Mutsvangwa maimhanya muchiuya muchishaiwa chikafu, muchimhanya muchiuya muchifamba netsoka muchibayiwa neminzwa, muchimhanya muchiuya muchirera muchitonhorwa nechando, muchimhanya muchiuya musina nhumbi dzokupfeka, muchimhanya muchishaya munhu aikupai information. Maizvikunda imi, munoda kutaura Mutsvangwa waizvikunda iwe? Mutumire message Mutsvangwa niubvunze waizvikunda here iwe Mutsvangwa dei kwaka kusina vamwe vanhu? Saka nhasi maamega sei mubimbindoga, maano mubimbindoga iwe nana Matema Danda nezvana zviyambi zvinongobuda izvi nezvana nemeno vari mazita avo kuti une zita rababa neseni zvese. Vanhu vaviri havazivisi kuti vanobvepi vachiindepi. Vakomana musaita nyika iyo kungoita nyika ine huchi nomukaka, nyika ine 70 something minerals dzinotengeka pasi rese, asi makaitora kuita nyika inoshaya mushonga. Ipapa vamunangarwa vakanzwa Trump achiti akukata zvese mishonga, kusupply mishonga and so forth. Makambonzwa comment yavo? Kana akanzwa comment yavo ngaaise pano pavo ndiiterere ndinzwe. Havana kana kukomenda pamusoro pazvo, because vanoziva kuti kana vakangoti koso vanomhanya kuSouth Africa, vakati koso vamhanya kuChina, vakati koso vamhanya kupi kundorapwa, kundopa vamwe vanhu mari. Takanga tine maavenues yanga achi mahospital vanaparire nyatwa, maavenues akanga achitsikikayo. Wakanga uchiti ukasvikako unoita sokuti wanga waenda kuna Mwari kundorapwa, uchipora ipapo makauraya zvese kuti amunyari makaita sei vakomana? Apa unongoda kuramba uripo kusvika 2030 musingambonyari makamboita vanhu vakaita sei? Hamunyari makaita sei? Masatanist.